Ndakakuona. Ndiwe kapo. Hapana wangu. So baby, guess what? Yeah. I have a surprise for you. Really? A surprise? Yeah, I bought you something. Let's see. Close your eyes. Watch it. Make sure you reach it. I've got a surprise for you. You hurt me deep several times. Wait. That's right. Let me show you. I find it hard. Don't cheat, oh. But you don't even try. Still I'm better with and without you. Thank you. Let me stop. Umbona iwe munoenda muzira akagara. Oh, that's Jay. Ayo pa video raHolyTen. Ndi. Andy. Mira dano muresa chero so. Ndokumbira. Asi you are jealous. No, I'm not. Chichine godo. Serious. Inga uni jealous. Ndo dano kuti hai. Kuti zvirisi. Ngesingo changa mona nasi. Ayo da Sophie yoga da pane timu ndo tari. Hainina ngwani basi. For what? Ani timu ndo mira ndo kuti. Hey. Do you trust me? So my girlfriend yanga kundirambidzo ndinotora Sophie nemuselebo. Hey. Ondimirire ndikuya 2 minutes. Ayo ndokumbira ndikuya 2 minutes. Mira ndikudzoka team. Anga kubhaiza kuti kwanza ande kumba. Tingamwenda kumba tichangosvike. Jamie, ndakakuona. Urimo actually downloads angu ku YouTube. Mira ndikutaridza. Mira yo one. Ndiwe kapo. Zvirise. Wadi ndokumbira ngotorwa Sophie. Saka boyfriend yake yakandibvumidza nditore Sophie naye. Tinaye panapa pa Mills restaurant. Tinaye ndikubuda naye muona different skin tone. Hapana wangu. Timamziera. Makwenda. Makwenda kupizvi. Yakuno. One yes. One chat. Pepa usuda picture. Hasta ndiye PV.